Kwa mtu msuru kurida pia racho. Kana credit jarato ya mawana tanga. Mawana to tanga. Nito. Yes. Wewe kuna mbaya. Kwabo. Mawana to tanga. Bana kwa toro. Gweja. Son of the soil. Son of the soil. Mwana wefu. Mwana wefu. Watitira mushe. Ne Gweja. Tapinda mushe. Aiwa, one time. Yeah. Matiga ya gore ichitanga. Takamira wale timu utiruye. Zikuite. Lazima gono koba tumapenzi tunochamponya. Loti wa motere Hotere hivi. Mwana hotere hivi. Hotere. Kongo mai jambo. Abagera kokwa kwa chidanya. Aiwa. Ndio mnogosia kudaloka. Abuna ngoloka. Aiwa, tunokutenda cheers. Ndinamkoma Nito bana. Aiwa, tunokutenda Mugoredzva rino. Aiwa, rama mukadaro. bo. Munorama muchinangarira negoredzva rino. Pidan man. Bazotikenesa takanodhibha sanokusegoza atata ane zvikati kamudakasata kugirite pazvinapo. Mama ne zvikati. Atata ane zvikati. Aiwa, toward greetings. Aiwa bo. Yevi Mbare. Siyabonga son of the soul. Merry New Year. Merry New Year. Merry New Year. Cheers, Magribhi. Man. Mlemi Joseph. Mlemi Joseph. Zachimbo connecta kavamwe vacho vasipo kuti tionane kuti tiri pamwe chete. Mai munhu rivhure. Mazino manje ndo problem. Amazino iproblem. Inini naasha ndosaka paita kati Sausage. Ndosaka takati masausage. Anasa tama sausage. Ngweshingirira wewe. Nongotamba ikulira. Aiwa, totamba. Son of the soil. Aiwa, uchiri kuwaziya son of the soil. Son of the soil. Mwana wefu. Aiwa, mwana wefu. Maitapo mwana wefu. Mwana wefu. Iripo aiwa. Titengero mazino ine nakura. Whether they get chicken, I told them my sausage. Let me sausage. My sausage. I'm watching grass. Oh, ndichaenda kwa Murehwa. Kwa Murehwa atanakirwa tapinda gore. Atanakirwa zedu. Nyama dzakabatana. Dzakabatana kudai. Aiwa, matukunga. Ya wosha. Aiwa. Aiwa, one time. Cheers, cheers. Bana bottle. Wakati ngorubanda kubanda hauna tofanya. Hapo basenga ni kugondeke plastic kaji. Akaruma titi. Muneta uchitenga ule mali yako. Akagobhiriwa rete kilo kilo. Wone bena. Aidonzi bovu. Mama, ukandikuwinzira mapi enozi Peter Safety
ya mumwe senga pari pandeke nyimwana kuda fodya inonzi peter substance nene mavenda tinenge kukwanisa kutaura kungiro mazino acho vana mazino usataura izvozvo wangari mazino Ghetto cranking. Why I say? yes sir minox texture kode negoredzva rawatipinzawo futi tonoiwira kuti yo wakatipinda bhove here wauri ikoko sex mabrada ya tiriko takatotyora titori pa10 ona marumba akubanda botoro tiri pa10 yatina naClinton nekuru yese tunakirwa nezvamatiitira zvegoredza fana botoro kuvira pese kuvira Tournament yard. Arikuya. Tournament yard. Ndopa utamba wa tournament ezo. Auchikaika pa tournament. Ghetto cranking. Ndiri pa tournament yard. Haza bachanzi pa tournament, baunzi pa tournament. Acha tutaura. ipapo kuna ghetto crown vati makurukotere goreni vamwe vese aiwa tese inini ndiye Gaffa vanhu vese ndakandariposa aine zvakazvaka I want to big up Rastafari Mbare. Yes, Elder Mbare. Botoro ngaribani. ava Yuda. kudya nyama Bo. apa lupena botoro zvatazamoita kanegoredza namava